party. Mangwanani. Mamuka saiko nai chokwadi muri ya Zimbabwe kungopfunzira wazangu chirangu chokwadi chiripo ndechekuti kana makacherera muri mukati makufamba nenhefanyuro muri kufati makufamba nechimuti Zimbabwe muri kuzinzura kuti nhefanyuro vari kufamba nechimuti kuita kupfapfaidza kuita kutsudzura asi ndikada kutaura muri ya Zimbabwe chimiro chiri panguva ino ndiri kufamba ndiri pasi pamvuri wa muzukuru wasekuru mwana wekubere wekudimba Zimbabwe ndikada kureva shoko rinotiro akasimba kana ndichiti akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvo akasimba ndinoti akasimba Zimbabwe vedwe Zimbabwe hanedu mapotsa ndapotsa papi mazwingirira matenderera baba isa ini ndakagara ndakakudza iwani kuti kana muchitaura nezvangu udze Zimbabwe kuti muri kuona munya repakanyemba pota pose alongside munya repagokwe keda muno akatsuka kuti si rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti vu ndawe zadiana chipinga to dadama 14 minutes to 11 ingopinda imuguruve nyunza igeto pedza ma sports icho kwadi muri ya Zimbabwe rikati vanangopinda paka Guruve muri Zimbabwe ndine mburi inobva kunzvimbo inonzi Rafigora okay murume akarura mukadzi wake munzvimbo yeGuruve mwanasikana wababa naamai vanogara mukati menzvimbo yeGuruve achibva tora mukadzi kutaura kune kwatiri kuita vane vana vanokwenda kuita vaviri Daniel shiwiri binifu vakachiwemba kiminikia murume atora mukadzi uyu icho kwade kuti murume anoziva kuti mukadzi akambororwa mukadzi uyu kwakarorwa ndokubvaita mwana mumwe chete vaita mwana mutenda vachibva vasiyana zvokutofamba nekuti vasiyana okay asi pakasiyana vanhu ava hapana kubviswa zvatinoshvedza nezeri pamutemo kuti gupuro amino pachivanhu chenyu okay right murume vete vana vaviri Zimbabwe panoroona nemurume nemukadzi kugara kuvakaimba kusvika pakuita vana vaviri makore even zvikanzi gore mwana but ndiri kutaura kuti makore akangodarika maviri zvaendwa right baba naamai vachigara kumusha uko mukadzi achivashevedzera kuti baba ndoda kuenda kumusha kumurona mama zvikanzi nemurume neniwo ndagarisa icho kwadi pachivanhu chedu yazvara hadzi yazvara hono yazvara hadzi kureva kuti iwo zvawakaberekwa unekodzero kuenda kumusha kwangu tiri pamwe chete tichienda futi kumusha kwenyu tiri tese mai mwana rongedza hembe nedzangu tifaka chiri vabereki vedu kureva kwana tezvara yes amai kumagunde amai kumagunde achekesa musutu kumagunde kufamba uko vakananga paGuruve vachibvora fingora ndobva vapinda paGuruve chitambire mukwasha katenga grosa rake pavakasvika pamba apa vakaoneka paine mumwe murume uyu aizivikanwa nemukadzi nehama dzemukadzi vabereki vari pamba apa iye mukwasha ndiye ega anga asingazivi ende haana kodzero kuziva hama dzikwatedzera zvese ma-introductions akanzi murume uyu ndiani right ma-introduction baba vanga vasipo panga pana amwene ambuya amai emukadzi nevamwe vana vanga varipo nemurume iye mukadzi achibva ati iye amai vakagarapa ava ndo sekuru hanzvadzi yamama ava number 3 kubva mumba kubva pana mama asi mama vangu ndo first born mumba mavo kuno mwana anomutevera musikana sekuru ava ndo vechi3 ndo vanotevera mama kumashure kwavo kune vamwe vaviri okay zvikanze mukwasha aiwa sekuru makadii so nguva yese yaita na mama nemwanasikana vachita zvavari kuita uko aiwa mukwasha angana sekuru hanzvadzi yani yambuya vake ndo vaita nyaya mukwasha unoona musukuru chinonzi kuvaka kugara makadai achiunganidzwa zvinhu zvaizvese achitorazve yesve murume uyu haisi hanzvadzi yamai ava chikomba ndiye murume akamborora mukadzi uyu pakutanga
Vakamugara somboita mwana. Kamwana ikako. Kake katori pamba ipapa karugara na mbuya. Okay. So murume antomupuda chozwa na mwana wake pana mbuya. But zvinozikana nenyika. Zvinozikana nehama. Varume vakasiyana kusvika murume atina akadzoya atina kunororwa. Ende mukuru kadzoya rorwa ane 2 years ane vana 2 ari kumurume. Pasina munhu akatevera achiti weduwe wakatora mukadzi wangu. Usiku baba unoenda kubasa vachidzoka dzimwe nguva 2 days 3 days asina kudzoka anditi. But apa baba vakadzoka zuva iri vaenda kunorara sekuru mumba mavo mukitchen. Pamba patori neimwe imba itori extra. Sekuru vavakanzizvo vari kurara nevakomana mumba mukitchen ndio makanzi muri kurara sekuru. Baba naamai vari kubedroom yavo. Mukomana uyu nemudzimai wake vari kubedroom yavo. Usiku wambuya vakauya vakanoka mumba mune mwana wavo nemukwasha vachiti mwana wangu ndarwara. But marwariro andoda kuti ndiite nini? Unoziva semunhukadzi ndoda kuti undibatsire iwewe. Okay. Saka tinogona kunorora mukitchen. Jamaya. Mwanasikana ndokuti kumurume wake unai baba mama warwara. Shone vari kutaura kuti unoziva ini ndiri munhukadzi. Munhu anofana kuti undibatsira good luck ndarwara mabariro iwe uripo. Yes. Munhukadzi ndio uchagona kundibatsira. Saka baba vako akararako ini ndoda sei tunorara mukitchen undibatsire pakurwara kwandiri kuita. Munhu wese akadzikisa pfungwa dzake chero wemukwasha kuti amai kana vachinge vataura kuti sevanhukadzi ndio unogona kundibatsira kureva kuti marwariro okuti mai ava vane zvavanogona kubatsirwa zvinoda munhukadzi good luck amai vatorwara mudzimai vangu ari paa Yebo. ndobva vaenda mukitchen. Ezvo mukitchen mavari kutaura ndo makarara sekuru vaya vari kunzi anzvadzani. Anzvadzani amai avazvishongodi vakatopinda mumba umu vachioneka. Mwanasikana wemurume wake akatoona zvishuwa kuti apinda mumba umu. But zvakaitika ndezvekuti izvo nguva iyoyo yavaibuda panze mukwasha akatombobuda panze. Abuda panze achitosvitsa madhamu vake zvimwe zvaida kuti asvitswe. Akanzwa kasaini kokuratidza kuti mumba mukitchen makosora munhu. Ende panokosora munhukadzi nemunhurume unotonzwa munhu isi vanhu toitonzwa kuti munhu akosora mumwana kana kuti murume kana kuti iye akangoita question make because nguva yakakosora munhu baba vaitotaurawo vari pai vari mumba vachitoti ko chii chaitika. Ende paiti chii chaitika babaka vaitoridza zvakare baba kuti havasi kuziva zviri kuitika kutaura kuri kuti mudzimai wavo mukari kutaura ari panze. Mwanasikana wavo zvakare ari pachi ari panze vari kutaura vese. Amai pavakangobuda mumba mune murume vakangobuda riri dhiri ravo. Okay. Akakwanisa kunzwa kuti ndiri kurwara mukwasha nekuti vaitaura nemwana wavo. Baba vachinzwa vari kubedroom kwavo kuti mwana ari kutaura panze mudzimai vari kutaura ari panze vaida kunzwa chii vakatonzwa kuti ko chii. Yes. Asi pavakapinda vakati aiwa ndiri kutaura namai nhingi hangu kuti vati baba vaivharwa asi aiunzwa chokwadi chiri kuitika kuti ndarwara mukwasha. Asi mukwasha nababa havana pavaisangana kuti vataure nyaya iyi ende hapana iziva kuti tiri kuvharwa. Mukwasha ndori baba uri kutaura mumba umu but mumba mukitchen makosora munhu hapana mumwe munhu murume pano. Amwe ambuya vakapinda zvishora mumba umu nguva yakapinda mukwasha mumba achiratidza haana kurara. Akamboramba akamira padhoo dhoo rakavhurika mbijana. Right. Akatarisa hazvina kutora nguva. Hazvina kutora nguva amai vakabva vabuda mumba muya mukitchen muya vakananga mubedroom mavo zvokunzwika kuti dhoo ravharwa. Right. Kerekeche mukwasha ndokuita nguva inokwana kuita 1 hour akagarisa akatarisa dhoo rekukitchen akatarisa dhoo rekubedroom kana tezvara zvokuratidza kuti ngozvino zvavanhu varara. Mukwasha ndobva buda mumba make ndokufamba kunyangwa imba yange iri padhuze pemba yange ikarara mukwasha ndio yana tezvara kitchen yange ndika distant kure mbichana ndokubva aenda kunoteerera ndokunzwa kuti mumba mukitchen mune vanhu vari kutotaura muri kutobuda izwi rechirume nerechikadzi but riri kudzipwa zvokuti vanhu vasataurisa stereki. Ndobva anyarara mukwasha ndobva agara zvake. Mukwasha ndobva apinda mumba ndobva atora blanket ndobva atora stool ndokuenda kunogara padhoo.
taura manzika ama past 1 kuti mukwasha zvinhu zvakaitika kuma 11 ndo pakachinjwa vanhu kuti munhu arwara 12 1 mukwasha ndo pakagara ipapo kubva zvapinda vanhu mumba mukwasha hana kubuda hana kurara ndikuramba akagara dore kuda kuti mukadzi abude mukitchen rakavhurwa kuma past 3 akuda kudzoka mumba make mukwasha ndo pakashedzera kuti koma kubuda usiku mumba zvaita sei koma mama vari sei ndiri kukumira taura namama akagara padho akatombondikira kuti mukadzi ndo pakangoti mai ndofadzokera mumba adzokera mumba so mukwasha zvakaitika ndezvokuti nguva yanga akagara munhu aifungidzira anga asina chokwadi but achiti izwi chirume randiri kunzwa hapana pandingarasika right kuti mudzimai wangu akapinda kunorora mumba nababa vake baba ndozviziva rumbao pamba apa pane imwe imba iri kuvakwa isati yapera yezvitina anga akaunganidza zvitina pasaidi pake mukwasha anoti mweya wangu wandigara wanga uri kana ndichikuwadzwa inini handingatenge kukuwadzwa inini nekuti pane zvandaona mukadzi ndo pakadzokera mumba adzokera mumba murume ndo pakataura shoko rokuti haarege ndibude murume ndotora chidhina chakapwanyika ndobva aruwa dhoo kudai kuti inini panapa nhasi ndinouraya munhu panapa nhasi ndinouraya munhu mukwasha haana kukwanisa kunomutseva tezvara vakatomuka nokunzwa kuti pane vanhu vari kutaura panze ambuya ndokuzvinzwa kuti pari kuratidza kuti pane zvinhu zvaitika tabvundoka baba vakuda kubuda panze baba vakuda kubuda panze ambuya amai nemwanasikana vairambidza vatezvera kuda panze vachiti nguva inoi munogona kukuvadzwa nogona ngari matsoka musabuda panze tezvara vakazodaviridzira nezwi uri kushevedza mwanasikana wavo vasati vashevedza mwanasikana wavo vakashevedza zita remwana umwe mwana wepamba pamudiki vachishevedzera hapana kudavirwa vachibva vashevedza zita remwanasikana wavo akauya nemukwasha mai nengi bai nengi mwana hana kudavira baba uchibva kuti mukadzimai wako shevedza mwana wako iwe nokuti isusu kana muchitidini tisabuda panze togona kukwadzwa tichiziva kuti tine dzimwe dzimba dzine vanhu pano dzimba dzodzo dzakamira sei ngatinzwe kuti kwana kwakamira sei baba mai vaisema kuti baba usatedzwa katingoyerarai kusvika baba azoshedzera nezvinhu riri pamusoro akadavira mukwasha kuti baba muri kushevedza vanhu vamuri kushevedza simba rake rakaita ndire kuti ari kunze zvisho kuti baba uri kutoshevedzera vari mubhedhu mavo saka murume ari kudavira mumba ndiani achibva ashevedzera akati ndini mukwasha wenyu baba nhengi ndiri kudavira baba pano hapana kumira zvakanaka ndini ndiri panze mashoko amuri kunzwa ndini ndiri kutaura budai panze baba baba achibva buda panze baba pokabuda panze mukwasha chii baba achibuda panze vatona blanketi rakatoiswa panze neblanketi iri ndinanga ndakafuka baba ndina kurara usiku wese kana muchiziva kubva nguva yabuda mama mumba imomo handina zvandingataura sishoko ndangataura ndire kuti ndakamirire vanhu vari mumba umu kana pachifa vanhu pano panogona kufa vanhu pano asi ndoda chokwadi chinobva pano chichitaurwa nemwana wenyu ari mumba umu bvunzai mwana wenyu kuti mumba maari umu ainani baba vakashevedza mwana wavo nezwi mwana hana kudavira baba vakashevedza mwana wavo nezwi baba hana kudavira baba ndokudzokera mubhedhi mukunoshevedza mudzimai wavo kuti mwana wangu zvanoita zvinonyadzisa uya kunoko amai vakaramba kubuda mumba kusvikira baba vaziva kuti iwo pane zvakaitika usiku mukwasha ndikudze zvikanzizvo mukadzi wangu akabuda mumba umu achienda kunorara mumba umu but pakaenda kumba kunorara munhu akauya kuzotirwa namama amai mudzimai wenyu ba right ndiye akaita sei ndiye akasutora munhu zvikanzi baba inini panapa ndine munhu wandakaona nezuro munhu wandakaona nezuro panapa ndiri kufungidzira kuti ndiye akarara nemudzimai mumba umu but pandakasvika ndakapiwa introduction yekuti iye murume akadai ari kunzi iye hanzvadzi yamama angari sekuru ndiye wandakange ndiinaye pano ndichitotaura nei nyaya ndikanotenga doro chitombomwa tesi yes murume akaita sei so baba vakadzokera mumba mai vachibva vati no kana muchiti mune vanhu tezvo rangu akunyara regai tiende kunorara kunze kuite sei kucheni kana kachina tigotaura so nenyaya yekuunganidzwa kwematombo pasi tezvo ravakati panapa ndogona kuitirwa ngozi handikwanisi kumirira nyaya ndini ndega ndokuenda kunomutsa vavakidzani vaenda kunomutsa vavakidzani ndobva kwanoshedzwa sabhuku sabhuku anga asipo akaenda kunotengesa fodya yake right
ndobva kwenda kunoshedzwa mudzimai wasabhuku nevamwe vakatenderedza nguva yeusiku zuva richizobuda panga pane vanhu vanokwenda kuita 27 vanga vasara pamusha. Yes. Nguva yakaungana vanhu chinoshamisa amwene kana kuti amai vemukadzi havana kubuda. Even vanhu panga vakaungana zuva rabuda amai vemukadzi havana kubuda mumba mavo. Wangori mumba. Vakarumba mavo. Tezvara vachibva vati inini panapa ndidi zvinonyadzisa. Ndatove neanze zvakaitika. Vakurondedzera vanhu mai sabhuku nevanhu vanga varipo kuti zvaitika usiku zvakamira zvakadai mukwasha achitaura. Vanhu vakazosara vabuda mumba. Chokwadi change chavepo kuti ane zvaaita usiku ndambuya amai vemukadzi. Vanhu vakunzi budai mumba. Mwanasikana akabuda. Abuda mwanasikana. Munhu akunzi munhu wechirume ari mumwe ngaabude. Mukadzi ari kushedzera mwanasikana kuti manoda kumuona ngapinda muno mukati imomo. Ari kuti panze arikwanise kubuda. Achinobuda ndo pakataurwa nevakawanda nedzimwe hama kuti tinomuziva murume uyu ndiye baba nhingi. Ndiye anga ari murume wemukadzi uyu. Ndiye ane mwana kamwana kakomana kamunoona kari panapa aka. Vatezvora vakageza maoko nanhasi chiri kuenda kutaura nawo kuti Bhozho chandinoziva ndechekuti mwana wangu airarama unapa ari kumba kwemurume uyu airara akaiswa banga papiro. Kusvika kayakataura nyaya pano ndakazama kufamba nekufamba kusvikira mwanasikana ndamutora pano. Asi chandoziva ndechekuti mwanasikana uyu nemurume wake kugara kwakaita pano haana kumbopiwa gupuro zvokuti vasiyana. Asi nguva yavagara yareva mukadzi uyu atove nevana vaviri ari kumurume wake kuti murume uyu anosvika pano ndainzwa kuti anosvika achisiya mari yokuti kune mwana wake zvakakosha. Yes. Azvirambidzwe. Asi zvokuti anorara pano ndaisazviziva. Asi pakazobuda shoko rokuti izvo mukwasha uyu akatorana pamba mukarekwana kuti aka 11 times. Baba vepamba apo vasingazvizivi. Ende nguva dzese idzi angasikarara ega airara nemukadzi wake but ari mukadzi wemunhu. Nguva yese iyi amai vaigara vachikumbira mukwana wavo kuti mukwasha ndiri kukumbira mwana wenyu mukwasha but pese apa baba vanoti ivo ndinoziva kahwani kakauya mwana wangu achiuya kumanyaratu kamakesi andikasiri. Iri amai nemwanasikana vakwasha vaviri zuva rimwe chete baba mumwe chete. Mukwasha uyu anga auya pamba akambodanana nemudzimai pakutanga akambove murume wake. Right. Akazobuda mumba here vanhu vakaungana. Akazobuda mumba vanhu vakaungana. Akatoshemedzera kuti inini nemukadzi wangu tanga tetu zvokuti mukadzi wangu ari kumurume ndanga ndichizviziva. Asi nemukadzi wangu zuva rega rega rakasikwa naMwari taitaura tine nyaya dzekuti tinofanira kuti tidzokerane. Asi nyaya yanga yandakatsigira nayo yokuti ndinoziva kuti nguva isipi zvayo nemukadzi wangu tinodzokerana ndiye kuti kana amai vanozviziva kuuya kwese kwandaita pano ndaitouyawo ndakabata semukwasha. Ende amai vaindiudza kuti inini nababa tiri kuwirirana pazvinhu izvi. Asi vaiti hatikwanisi kufesana nababa chikonzero ndakamborambana nemukadzi uyu. Vaitozozviziva musi wandinge ndakudzoka ndichibvisa mari yekuti baba nana baba sori pane zvandakambonda pakutanga. Uyezve ndainzi namai ndine simba rekutora mukadzi wangu nokuti asati arambana hapana gupuro rakabva. Asi kwaari atoine vana 2. Pose paitaurwa nyaya iyi amai havana kuda panzi. Wangori mumba. Mukwasha inzwa zvakanyora mukwasha mhuri yeZimbabwe. Mukwasha achibva ati nyaya yabuda pachena. Baba ndazvinzwa, baba mazvinzwa, sabhuku nevamwe mazvinzwa. Kureva kuti mukadzi wandiri kugara naye mukadzi wemunhu ndine mhosva. Right. Asi mhosva yangu ndakatenderwa nevabereki vemukadzi kuti pinda hapo mumhosva nokuti pandakauya kuzorora vakagamuchira mari yani mari yangu. Kureva kuti vari kuziva kuti mukadzi mwana uyu haana murume. Asi nhasi ndazvinzwa. But handisivi kuti nguva ise kutaurwa 11 times vanhu vachisangana ava. Dai ndaizosvika usiku ndirini mukadzi wangu ndomuona ine munhu uyu ndairarama here ndaigona kufa. Ndinoti bhaibhai dare ndakuenda hangu ndokubva aenda. Achibva adzokera kurafika. Nyaya yandiri kutaura iyi yakaitika musi weThursday last week. Ndokubva aenda. Kuenda kwavakaita ndotaura nemukwasha ari kuti ndopane nyaya yeBhozho zvandiri kufunga ndezvichaitika ndikataura kuti zvakati ndikareva nhema. Handina kwandakaenda kana kuti sabhuku kuti ati ndakaripota. Sabhuku mukadzi wake anga aripo akangonzwa nyaya but handina kuripota. Ndakagara zvangu. Baba vatezvera vangu kuti nditiri kusangana kana kuti nyaya ichamira sei hapana zvatakataura. Nyaya ndiri kuziva kuti ndiri kumba kwangu. Asi chandiri kuziva ndechekuti pavana vandanga ndinawo ndiri kutakura ndine navo kwatezvera vangu ndiri kunosiya ikoko. Handina kuti ndevangu handina kuti havazi vangu. Asi mutemo wenyika unoti under 18 inogara kuna amai. Ndozvandichaita. Asi pane zvinhu ndo zvandiri handina nyaya handizivi. Ndotaura navatezvara
vatezvara vanoti ivo mhosva handisi kuramba pamba pano pane mhosva kunyanya inini nditori nemhosva asi mhosva ndakaparirwa nemukadzi nemwana asi pari zuva ndisi ndichaita sei ya kumudzimai akaramba kutaura neni ende izvezvi ndinonzwa kuti nini ari pamba but pamba ipapo ane zuva rakatomboda 2 days asipo hapana iziva kwangari baba unoshedza kuti paakadzoka handisha ndikataura nekuti zviri kuuya asi hazvina kunangana neni zvichanangana neni nekuti mushande wangu but ndezvemukadzi wangu nevana vangu handizivi zvichawe vamwene vari kuti kudini amwene vari kusha ndo munhu amwene nemwana wavo ndo vanhu vasina mashoko vari kutaura vakanyarara Guruve Mashonaland Central Province Vedare munoti kudini 0713 938 538 WhatsApp number ya National FM Radio ndine mashoko ariko